Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Pane nyaya ndiri kunzwa panapa ende ndanzwa nekubvunzwa navanhu vakawanda vari kutara kundibvunza kuti shamwari saka zvichafamba sei, what's your take on that? Iyi nyaya iri panapa iri kunzi zvoni hanzi ZANU-PF holds a meeting to rescue Chatunga. Vanhu vari kurifeya pane that picture vakaona yaGrace Mugabe ana Opa Muchinguri ana President Emmerson Mnangagwa handiti mazvona anga ari pakati, so achitaurawo ameno vaitaurawo nyaya dzavo dzevaitaura dzavanenge vachifambira ikoko. Saka vanhu vari kubvunza kuti saka zvinonyatsomeka sense here kuti zvoni muti ana Grace Mugabe vachauya vachita sei, vachibatsira Chatunga, vachamukumbirira here, vachaita sei? But guys, let me make this clear. Handidi kutaura zvinhu zvokuti mangwana muzosara mati but iwo ndiwo wakatisimbisa kuti anobuda that way. Ndoziva kuti pamwe vamwe muri masupporters ake, mabig fan, muri mafans ake Chatunga, but this is honest. Handiti mungozviona. So Chatunga is under South African law, not under Zimbabwean control. And Chatunga is facing serious criminal charges, including attempted murder and firearm offenses. This means the case is handled fully by South African courts, not Zimbabwean. ZANU-PF has no legal authority to remove or rescue him. Chero tikanyeberana zvinenge chi uko aipindo. Munonyatsoziva mutemo yepajoni pano imime kuti somozoti vane simba, vane maconnections, hazvisi kuzoshanda mashandiro wayo. Handiti ndizvo tigara tichizivisana zvinhu izvozvo. And the case is already in the court process plea deal. His lawyers and prosecutors are reportedly close to a plea agreement. He even abandoned bail to focus on negotiations. The strategy is legal defense, not political extraction. Saka mukati nekuti uya ane simba zoita sei, kanganwa zvenyu. South Africa is a sovereign state with strong legal independence. Even high-profile individuals must go through the judicial system. Past cases, including politically connected individuals, still followed court procedures. An attempt at political interference would be diplomatically risky and unlikely to succeed. Ajishante. Current reporting shows lawyers handling the matter, not government officials. There is no factual indication that ZANU-PF is planning or attempting a rescue mission. Diplomatic options are limited and formal. Possible but limited actions Zimbabwe could take. Consider assistant lawyers' welfare, quietly diplomatic engagement, but they cannot cancel charges. They cannot remove him from custody. They cannot override South African courts. The only realistic outcome depends on court decision or plea deal results, not political rescue. Saka kana panga tine zvimwe zvatanga takanyeberana tawirirana takaudzana kuti zvazoda so that connection. Kana midaona kuti hazvishande ndezvekuti iye Grace Mugabe wacho ane nyaya yake iri pending iri muSouth Africa munomu. Kana muchiti akapenga, kana muchiti chimama chine connection chinoona ngodzoka chikabuditsa mwana chikadiso ngaangotsika muSouth Africa. Kungoita mistake even kana pa airport ngonzi ndege yafera munomu, saka takuti mumbodzika mumbokwidzwa imwe in South Africa ngaangozvitry kungotsika tsoka yake chete. Habisi kutsikika because pari kupisa. In South Africa they don't care kuti ndiwani, they don't even care. Even ma-presidents emunomu, ma-chiko, ma-MP, whoever ani wese wamafunga chero munhu wese anongopfuura nekoti. Koti inopedzerana newe, mapedzerana newe yonotongoita newe zvotongovharana zvakadaro. The likes of ana Malema vanzwa nenyaya idzodzidzi. Ana Zuma ungatotaura vese ma-politicians muSouth Africa vandoziva kuti kukoti kunotongoendwa nyaya dzako dzinonopera ikoko because judicial system yavo iri independent zvekutodaro. Haisi mbori yekuti inotozonzi tozotemba kuti ningi kana kuti ndine connection naningi kana kuti zoita sei. Havana ma-errors ekuzoti kumashure vakazombodai vakadai. Hazvishande zvichidaro. Saka garai maziva zvinhu izvozvo tisati tapedzerana nguva. Chatunga kana achazobuda, achabuda nemamwe mabudiro nzira dziritoitika ikoko idzodzo dzacho idzodzo. Yes, anokwanisa kubuda mabudiro iwayo, but tumakore achatombotupuwa ipapapa. Mutongo wake achatongougadzwa.
Saka musafungidzire zvenyu kuti achazongouya akazongonzi because mwana wa former president Zimbabwe, and not just a former president, he was more like he was a founding father what. Saka Mugabe ane zone legacy akadai, ane mbiri yekuzodai, ane history yekudai, so zvikazodai avana basa nazvo, they don't care. Vanototanga tototi kunitonanga torimo mujudicial system atoti toda kutopedzani kuti vatanga utase tivatanyatsoratidza kuti judicial system yedu iri independent zvekudaro. Saka idzodzo nyaya edzo ndagara ndakupa yambiro kuti musatarisire zvenyu, munogona kuzokwara neBP makuti tanga takatarisira kuti anezongobuda mukomana chichazoitika. Amen. Kana mune chekutarisira ipapo, it's okay, it's up to you, ina handina, right? And the other things andaenda imwe nyaya ndoda kuti ndigadzirise kune maZimbabweans siyana nechimbinga syndrome chamunoita. Ndakaona umwe tatutaura nyaya pa previous video chitaura nyaya chatunga, chitaona nyaya dzana chatunga so angobudikira kuti chatunga nemari, chatunga anogona kuti kuchengeta iwo nedzinza rako rese, chatunga this, chatunga that. That's nonsense. Chatunga hana dzinza rebudu raro chengeta, haakwanisa kana kuti ndichengeta ndine dzinza rangu, because dai aikwanisa dai akatozviita, but kusatozviita kwaitoita kutora kuti haatozvikwanisi, atotone zvakewo zvedzinza rekwavo, even rekwavo chero havasitorichengeta rese. Variko vanhu vakawanda vakaMugabe vanototambura totoziva kwatotarisa tonoti uyu uri Mugabe asi vanotosokola, but zvimbotaurwe nezvazvo izvozvo. Imimi mune busy yekuda kungoti munhu akangona munhu ane mari maakuda kungonhanzva pese pese nepari unnecessary, muchadhakwa because muchapedzera makuitirwa zvinhu zvisina nebasa rese nevanhu. Isusu kana tichitaura nyaya zvinoti tavenga munhu kana taita sei, tinoda vanhu vanoshandisa pfungwa dzavo dzingori straight, kwete kuti ane mari anogoda kuzokuchengeta, anozodai so iwewe ungatonzi uri mubereki, wotonzi une mwana wako akamirira kuti mubereki wangu, uchitaura zvinhu zvakapusa kudaro, atomirira mwana wako otoona zvinhu zvawaitoposta uchitoita nharo, pari kutoitwa argument wakuti munhu iye ane mari inozokuchengeta, anozodai so. Akutomborina mari munhu ane mari inonzi nekuchengeta iwo nedzinza rako, anoiwana kupi? Iye ngatanga apedza rake dzinza first zvozodzoka pakudaro. Ukatoona asiri kukwanisa kutozviita, nyaya idzodzo zvima-argument zvinoitwa nevanhu vasina kana chekupikisa nacho chacho, vanongodziva kuti akanzwa kuti parikutaurwa nyaya yakutoti ninga ane mari yekuita sei. Pane zvimwe zvinhu zvisingashande mari, izveso ane mari ngaabudika, ane mari ngaatonyore kaabude. Handiti mutu ane mari anokwanisa kungosvika otongoti gagaga zvavo zvatoenda. Zvinhu kana zvichinge zvichitotaurwa kuti muri yeZimbabwe zvichazofamba zvakadai. It's not personal. Hatina watiri kutukana naye, hatina watiri kupikisana naye maitiro ake ari kuita zvinhu, kana kuti maitiro achazoita zvinhu zvake. We are not against anyone, but tiri kungotaura nyaya sezvadziri, nyaya dzosvika kuvanhu zvisiri biased, simple as that. Isu hatina basa nekuti ndiani, inaye yetu vanhu kuti panouya tichitaura munhu wamunenge musingafarire munenge muchiombera maoko azodai so, pakuzotaurwa wamunofarira banji kuti uyu zvadai maakutanga kuisa muromo mumhino futi. It's not good. Ngatingotrayewo kuva mature, ngatingotrayewo kuva vanhu vanoziva zvavari kuda maZimbabweans. But anyway, that was not the issue. Nyaya titongotaura ndeyachatunga kuti kana manga makatarisa kuti mai vacho vaita musangano nana president Mnangagwa kuZimbabwe kwenyu ikoko, zivai kuti hapana zvichazoitika zvikashanda. Hazvisi kuzoshanda mashandiro iwayo chatunga hasi kuzobuda nenzira idzodzo kana zvizvo zvamukufunga. Kana itori meeting yavanga vari kutoita ndeyavo yemusoro wavo, zvavanga vaitoitawo zvinhu zvekuti zvinenge zviri mumabooks avo, kuda kumbofidha media ka those guys vakangwara kuti Mugabe uripi mbota wambobudikira zotomboida ndo aigako chimwe chingaitwa, kune kusina news dzekutaurwa dzachoka dzinobuda kuZBC. Saka unobva ngoti Mugabe vabudikira vari koko, ende mimi mwamatoti zvese zvakarongeka, ndiona propaganda ingatopushwa vari kutowirana nekutoti nebill number 3 vazodai so, vakutopinzwa mune zvimwe zvijaya zvekutoti anyway dzeZimbabwe muchadzirega, itai zvenyu, taurai henyu mataurira amunoda, asi nini ndangoti muchaita se muchadzirega. I don't want to waste much of your time, but I want to thank you guys nekubatikira pachivhitivhiti. Ngoma ndiyo vanhu vaya varoda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business account, musaende kunotsvaga umwe Mukoma Owen varipo. Mukoma Owen ndoshasha pachibasa ichi. Batai Mukoma Owen, the education research, namba dzavo ndo dziri kubuda pachivhitivhiti idzo. Kwaona wachi indoswa ne1 chivhitivhiti chekuti chinopedza nyaya dzese, chinotaura nyaya dzese without fear or favor. Aiwa unongochita basa nemazvo. Isusu hatisimbise zvinhu zvakadhakwa, hatisimbise zvinhu zvakafa. Saka kana uchida kuregister company nekuvhurirwa FNB business account, Mukoma Owen education research ndo munhu wacho. Garai mavabata vakubatsirei, munozodei mangwana.